That's why ndashandisa Bible. I have used the Bible as an answer. Ku challenge iripo kuti vanhu vanozvita vanoprofita uyai muone kuti chiri muhomwe mangu chii kana wachiona ndokupa mari. Truly that's a competition iri pachena. One, what's the main reason for that? I don't know. Is our father is a big man, is a great man of God. Maybe one a reason yavanzi naMwari ita izvozvo. Because I believe that wese anoita chinhu ari munhu waMwari is the spiritual drive. So kana Mwari ati Sunday kune competition, maybe God wants to weed out the wrong people, or challenge yatava nayo ndeyekuti isu taakumira pagap sevavhangeri kumbobatsirawo nyika mbishana kuti nzwai hama dzangu, anonzi maspiritual gifts, zvipo zvamweya mutsvene. Ini ndiri muvhangeri, kune vamwe vavhangeri, kune maprofita, kuna vamwe maprofita. Hatifanane kuopareta kwedu maringe nyasha dzatakapiwa neenvironment yatinoopareta tiri. Saka ndinogona kusaparidza sababa chiweshe, but ndinokuudza kuti kune vanhu vakatendoka pandakamira pastreet ndichiparidza. But handisi palevel yaevangelist situation. Ndiri far down. But variko vakaziva Mwari, ndamira parodi ndichiparidza. So Mwari unoshandisa vanhu munguva nechikonzero chakasiyana, achigovera nyasha dzakasiyana maringe nzvimbo netype yevanhu. Saka the prophetic now, my spiritual gifts ndo understand, and this prophet but ndo understand. Kwakamira sekudai. Kune ma major prophets. Kogoita ma prophets madiki. Mwari unoshanda nawo maringe nzvimbo nezvikonzero. So mumwe unogona kutadza kuona zvinoonekwa nevamwe, but ane ziso rekuona zviri muremu yaakatenderwa naMwari kuona. Sa Elisha, a major prophet mu Bible, 2 Kings chapter 4 kubva pavhesi 8, nyaya yeShunamite woman, mwana wake paakarwara. Zvanzi naElisha, Mwari havana kunditendera. Mwari havana kunditendera kuona. Iye ari munhu anoona. Mwari havana kutendera Elisha kuona dambudziko remukadzi weShunemi. Akatotuma Gehazi kuti anobvunza kuti zvakamira sei. But tingati here nhasi nokuti Elisha haana kuona nyaya yemukadzi weShunemi, haasi munhu waMwari. No, hatidaro. Ungave une nyasha dzakakura uri greater mugrift negrace dzawakapiwa naMwari. But tendera vadiki nevari kukura nevane dzimwe nyasha kuti varegere kumhurwa nekusekwa nenyika kuti vanhu vandadze kunamata Mwari. Bozi mumwe achati kana profeti vedu vachallenjwa vasina kuenda, itsotsi handichanamata. Taakuwanzirwa basa vavhangeri kuparidzira vanhu vakambonamata, but nokuti kwakaita competition kuchechi, pastor wavo akanzi aruza. Inde yatarisa kuti vanhu varegere kuenda. Vanhu varegere kuenda kucompetition iyoyo. Haisi necessary to win souls. Iri necessary to win members. Because pana anoita number one ndiyachaenda nevanhu. Vanhu havasati vakura kusvika level yekuti vanonzwa Mwari vamwe wacho. Vanoshanda nemacompetition seiwaya kuti kana rabika zvavafanira kuti inini handinaimba sedzimba dzine maprofits. Vakamira vakatanga kupa testimony kuti Mwari wangu une nyasha zhinji takavaka zimba iri. Panomira ndichitaura inini ya nonsense kuvanhu vasiri machiona kuti zvinhu zvemweya zvinogamuchirwa ana akakura mweya. But hazvireve kuti munhu asina imba hombe saprofeti haasi profeti. That's deep. Alright. Abraham pachake asati ava nemwana Isaac akapiwa an assignment yekunamatira mambo nevakadzi vake kuti vave nevana, iye asina mwana. But unogona kunzwa nhasi munhu achiti unonamatirwa sei munhu asina mari neasina imba kuti uve nemba. How do you trust that? Vana vasina vana vachanamatiri vamwe vachita. Baba, challenge yatinayo muBody of Christ ndomamirira zvaita kuti ndikangwachiva zvandachiva ya benchmark yekuti kana usiri munhu waMwari, kana usina icha usi munhu waMwari. Maprofita atinawo nhasi even kuZimbabwe straight. Unotovanzwa uchiti I'm a prophet to many presidents. Ivo vanosvika mukufa asina kubva vava mapresident. Saka unova a prophet, unova a voice yekusumudzira munhu kuti ave president. Wakadii kuita iwe? Nyasha dzinodaro kuti unogona kunamatira munhu akaachiva chinhu chasinobvira waachiva iwe. But tine vanhu kuti kana vaachiva vada kuina mamembers not masource. Vanoti mufundisi wako haana chakati, why do you believe kuti Mwari wake anokupa chinhu ichocho?
Ini I love examples. Mwari akandipa grace dzema examples. Ndakati munhu paanoenda unopiwa mari yake enasa Moses akashanda akachembera unopiwa mari enasa mudhara. Tela wekunasa kamwana kane 21 years. Ambi kukati mari yangu unoiwana kupi ndakashanda kudhara. Ari kutora iri mu system achikupa no matter the age. So you can be used at your age, but it is system ye kingdom to deliver people. Saka Paul anogona kutobatsira marriage yemunhu yasina mukadzi. Uchimvura kwa Paul, why? I system ye kingdom iri kumupa grace. Amavhura wonge. Baba kune vanhu vakabatsirika nedofo rine nyasha dzekuparidza. Ivo vari shasha. Zvemwe hazvisi palevel yekuti tingaite competition. We must complement each other. Kana iwe uri shasha kudarika inini ngatikudze Mwari. Ushasha hwako ngautibatsire pane kuti ushasha hwako uchaita kuti tinyadziswe kuti satina chatoziva. Ndo problem yananetsa nemufana wangu chiwenga kurodi. Kuti wangu kana Mwari akupa nyasha wakuziva kudarika munhu wese, tibatsire usati tuki kudenga toda kutoendawo. Kana wamutsvene kupinda vanhu vese tinamatire, tiri hama dzako, tiri vanhu, tibatsirwe tigone kupona. But kana wamutsvene kuti unotuka vatadzi, iye Mwari wacho paakaona nyika yatadza haana kuituka, akapa Jesu nerudo rwake. Love must be a key factor mukingdom. Rudo. But pane competition hapana rudo. Pana anofanira kunyadziswa, anofanira kubhitwa masystems. Kuti atingati zvasiyana here nedhanso zviri kuda kuitika izvi. Zvasiyana here nekudhanso clash kakuti yemukingdom anenge aona oenda nemiliyoni. Baba kusaka uchiona kuti I'm not boasting. Zvakutoenda nekwamamusharo akapera kuti kucup clash munhu wese anenge achiimba. Azvinoti agoni. Akundwa zvinoti agoni kuimba. Anenge achitoimba. Adarikwa nemumwe wake chete. Saka kugona kutova nevamwe vanoona but vasingaoni zvekuseri kwejira. Kusanganisira naivo baba vamakandiwo vanonzi prophet Emmanuel Makandiwo. Zita kuti prophet inoratidza kuti unoona. So the moment you start saying muno muZimbabwe mose hamuna anoona, uri kureva kuti inini zita ramakandipa obviously handisikopaita ndiri mairi. Baba, dambudziko rataita board of Christ, we are living dangerous times. Ini my hunger nzara ndinayo is for souls, because I'm an evangelist. But taakuparidzira vanhu vakamboparidzirwa vakanamata, vakarwadziswa, vakakuneswa ndondo. Because competition pairi ine vana vanofa. Competition iyoyi ine vana vachafa pakutenda. Kuti baba wako vakabhitwa ukavaziva vaone. But ine vanhu vakabatira pavanhu. Let's be real. Kuna vanhu vakabatira pavanhu zvokuti munhu yakarova kuchecha pauye. Vachida Mwari, but vanobatira pamunhu. Zvinoronza kuti profeta wako kuchecha pauye. Kwete kuti Mwari hako, profeta wako. In nature yevanhu baba. Saka to protect vanhu kuti vakure vazive Mwari at all level, at all cost. Ngatibvisei competition, tiise love nekucomplimenta each other. Nyika iregere kutiseka, kuti ava vagone uya anokundwa, because pese pane competition pachasekwa dofu, pachabhigwa shasha. What's the end result? Ko vasina kuuya vatya here kana kuti havadi. Vauya vacho ndovese here. Kandi kune vashaiwa mari dzekuuya, but because Mwari chimaitira anoita manje. Ane munhu anotomuparidza waakapanyasha kumuzarabani. Asiri pa social media. Vanhu vanofunga kuti Mwari ari pa social media. Aiwa. Tine chikamu chevanhu vaMwari vari pa social media zvatiri kuita kare. Tine vanhu vanotoparidza kudarika inini vari very powerful, vasina access yezvinhu zvese kana kuti vasingatomboshandisa social media. Saka ndikati panapa ndakukunda zvakafanana nenyaya yeboxing inoitwa yekuti John Mike Tyson anorova nyika yese. Anorova veikoko vapinda mucompetition iyoyo. Kune vasiriko. Nyika yese ikapiwa mukana. Azvizopera musha. Vaitaura kaya minister vedu kuZimbabwe vamurunga vesponsor kuti kubva kuja kuzoti vari kukunda Zimbabwe yose uye nenyika yose. Kune vanhu vari kurova muna Mutiriko mundani. Yeah, I remember I small like a joke ya Evangelist Matema. Anotaka dida muna runde isusu. Muna makaru. Yanga isiri competition kumusha, but havana exposure yekwa Case Covent.
saka pamwe evangelist Matema vaitokunda Kest kuna runde vachidhidha. So but my real issue iri centered by scripture. Yeah. Kuti kana Elisha akati kuna Gehazi, enda kuno mukadzi weshinu mubvunzo kuti zvakamira sei, nokuti the Lord has not revealed this to me. Mwari ane imwe information yaanonyima vanhu. Uri prophet. Indakaparidza pane imwe nzvimbo mumufundisi akayo kandiri zvikanzi baba vhesi yamaparidza ndakaparidza last week, but zvamaona apa zvamarevhila ndaunge ndazviona. But azvino kuti munhu yemusatanisi atori mufundisi. Tinogoverwa nyasha nekuopareta zvakasiyana, asi tese tiri vana vaMwari chinodiwa rudo. Tobvisa competition, then we complement each other. Okay. Yeah. So the condition of healing was on you preaching the word. Right. We are back. We are back. So your condition was that you need to preach and you get healing. Right. So chakaitika ndachoti ndakabva kudombo shava ndikadzokera kuwadzana kwandairocha kwataigara. So ndadzoka kuwadza in 2 days time pane vanhu vaifamba vatumwa nevekuNazareth hospital vachitsvagwana neTB. So vaisira vanhu kagaba kekuti kana pane munhu anenge ane masymptoms eTB unofira mate makararwa endiswa kulab kotestwa. So I was sick. So madam wangu ndokubva vangoti let's get this chance. Ndokuvaita saizvozvo ndokutazoya ndichifonerwa kunzi uyai kuhospital vakadiscover kunzi mune TB. So ndo ndaenda patreatment, but during those times ndiri patreatment shoko rakamba richitsimbidzirwa mandiri kuti this is the time, so go out and preach, I'm with you. Saka munoona zvinoitika munhu waMwari. There are some people who give God conditions ekuti network yedu iri a bit harsh, a bit hectic, iri kudropa here and there, but I don't know if you are following muchinzwa kuti taapapi so we can continue. Talk to us mutiudze kuti pane zvamanzwa here so we can continue. Next question kana kuti we repeat the question yanga iripo pasati paita drop off ye network. All right. So I have understood that this is how you got to realize that you have a call. But how now? My question is, after that, and got the courage to go and start preaching. Okay. All right. So how did you start now? What gave you the courage to go? Yeah, to be honest, what gave you the courage? To be honest, can I wait a calling? Once I dream a beautiful voice to end, it's not easy. So there was a push in me, a drive in me. And I don't know it. I was doubting myself. When things are not okay, you are a sick person, maybe the dressing is not okay, and they will mind yekuzvitongesa kuti vanhu vachanzwa izvi zvandichataura, and I don't have a title, I'm not a pastor, ndakuenda kuBible school. All those questions, but God will give you the grace, the power, and the courage. Unongoiri kana one that drive you, let me go and do it. I want a peace in you. Well, welcome back. Since you have started, Baba, do you have sermons that you regret? Yeah, I want to encourage somebody. That's a good question. You know what? When you are starting, one, you are not yet mature. It's just the drive and the calling in you. So what happened is kuti ndaiparidza. Masermons ekuti ndikateerera today. Unzoti apa ndakaita era izazisirizvo izazvisi. But what God does now, shoko raunopiwa at a lower level rinoanoadresa vamwe vanhu vari mulevel iyoyo yekuti vanotonzwa kutenda nekubatsirika. Wamachuwayo wako unoti shoko randakataura apa rinenge harisiriro nanchiri mudiki ndisandakura. But you know what? Shoko raMwari kana arituma haridzokeri kwaari risazadzikisa chaaritumira.
saka kune vanhu vakapona vakabatsirika mushoko randinofungidzira kuti rasiri powerful risina deeper revelation, but kune vanhu vaiva palevel yekunzwa izvozvo nekutotenda. So that's why I always tell people kuti hakuna best or great preacher. All preachers are sent by God. So there are times yekuti handiparidze sewe, I'm not deep when you started. Then after 10 years what is the same thing. No. Because you grow as a preacher. I'm going to ask you a question that is going to seem like it's too personal. Have you, in your life, ever preached a sermon that was not from God? Your idea. Something that you can say, no, maybe unema lines or my statements I don't know during a sermon. I don't mind like my day-to-day examples. But one thing I know, kana uri mouthpiece ya Mwari, Mwari inoto vanhu vanzwe shoko rawo. You can preach a word. You know what? Bible pachavo. Zvinhu zvaitika mazuva iwayo. Zvatinoshandisa nhasi kuparidza. Ende vaizviita vacho vakasimaziva kuti tiri kuita zvebhaibheri. Kana tiri kuita zvichaiswa mubhaibheri. Vaingorarama sekudaro. So there are times yekuti it's not everything what ndataura is from the Bible. But sometimes chawataura is from God. But hauna pekuti ungaite attachment nacho paBible kuti chakabva. Okay. Because God is more than the Bible. Yes, the word of God is God. But Mwari wacho havaperi. But the Bible riri panopera page. Yes, men of God. Patience Gomba here is saying, how easy or how hard was it to the transition from street preaching to church pulpit? You are coming from the streets and you are already on the pulpit. Yeah, okay. Can you take us through that journey? Part 2 because network yedu. We are very sorry guys. I don't know tine challenge network iri kungodropa. Tatenda Johnson is saying, how do I gain confidence when preaching? Chinoita tu when confidence when preaching. Number one, zviudze kuti I'm not the one, but I'm just a mouthpiece of God's message. Maybe if you can answer that transition, then we go to the next question. Okay. Chinoita kuti uve neconfidence. All right. Just a minute, guys. We are changing the network. Because you are really powerful than need and. Right. I think we have fixed the problem, the internet problem. We have fixed. Very, very sorry. Very, very sorry. So we were on the question, a transition from the street to the church pulpit. To the church pulpit. Yeah, Nangoti is why is the same God outside the building, is the same God inside the building. So apana much difference. But although pulpit, nema church, anema systems, nema doctrines, awanofanwa ku understand. Zvasiyana ne-evangelism yepanze. Because mainly panze we do evangelism. But in church, vamwe 3/4 they are born again. So now you have the grace to teach. You are operating as a teacher inside. You are operating as an evangelist outside. But to gain confidence, just tell yourself he's the same God outside and inside. You pray for him to take charge and take over. Then God speaks to his own people. Pakubva kwedu kubva kurodhi mfundisi tichienda papulpit kune zvinhu zvakawanda zvinoitika. Vakadzidza kuBible college kune inonzi hermeneutics. There are a lot of things zvinochokuita nekuti how you interpret scriptures, how you preach, mapreachiro chaiwo kuti tinosvika papulpit toita sei. Ndovhurisa vhesi ndotangana neintroduction yevhesi yandavhurisa. Ndapedza ndochitanga kuapply shoko. Mune examples kwandoziva kuti you have got strength in that. Examples.
dzekuti unotanga kutaura kuti vanhu vakasire kubata. Zvese izvozvo, who taught you? Because I'm not thinking that from the street someone can come and be perfect on the pulpit. You know what? Is your answer? I'm coming back. Answer that. Okay. Let me tell you this, guys. Kuita kwa Mwari kunoshamisa is the same outside, is also the same God inside church. Saka, you just need the grace of God. Mwari varuda kutaura nevanhu vavo, iwe ungori mouthpiece. Kapu yawashandisa kuchera mvura panze, ndo kapu yaunogona kuchera mvura mumba ukanwa. So place haina challenge much, kana. When you know, when you believe, and when you trust, that you have got the grace of God to minister and teach His own people. Okay, thank you so much, Evangelist. Challenge. I'm coming there. Apostle Charles Magara, thank you so much for joining. Well, there's something that I'm hearing from you. Decide how to do this. Yes, just the grace of God. I've gone through Bible college for 3 years, and I've checked how you preach. Everything that I was taught in those 3 years, you apply those things when you are preaching. So this question was very vital, because you know how to start a sermon, how to apply the scriptures, and how to finish the sermon. Those things cannot be done if it's not only God who is teaching you those things. Truly. Because in the Party first year, so we've got my guys or preachers, pastors, men of God, Bangawari Bible School. So we were a team, you was not going to school, never get to school church fundis. Or till one team is first. There was a day and like a pariza. Then me on the phone is my prank and don't find approach. The way Yama and last scripture don't listen to the nas living waters. Then I said, wow. So there are times God will just give you the grace. I related this to music, even when you catch it. We see Alec Macheso. As soon as we end the College of Music, he can do not discover the College of Music. Yeah, true. Very true. So gift, it is so powerful. To an extent, you could give to you are wired to operate seminary educated. So they tell you one more you did makaenda kuchikoro kupi, makaenda Bible school kupi, andina hakuna Bible school yako nakunda accept. Why bo my Bible school aida kuti une 5 levels ire une chirechi andina, but Mwari kana vada kuti munaite basa rawo, you can just do it. Do mamirira zvakaita. Well, there's something that I want to understand, men of God. I'm not in the Bible college, and there are a lot of things that you are doing. For 3 years. But do you at one point regret not having an institution? So could you get out school? Yes. No. Let me put it in 2 ways. It's good kwenda kuchikoro. Kana Mwari vachida kuti uende because kuchikoro kwakafanana nekudai. Munhu ane calling munhu ane demo rake. Kuchikoro uri kuenda kunorodza demo kwete kunopiwa demo. You must have the gift usati uenda ku Bible school. Bible school haipe ma gifts. Inokupa a skill to execute your gift. Okay. So challenge yemukoro wedu ndokuti munhu ane 5 O levels uenda ku Bible school. Odds zvese izvozvo, but the gift of the grace to execute basa raMwari arisi mahari. Okay. Unozviona munhu achita basa kuti nyasha dzacho hadzipo but ane shungu. Basa raMwari zvarakanakira zvarakaipira, put it this way. Auite nokuti unoda, unoriita nokuti akakuda kuti uite. Iye ndiye ari kuda. Yes. Iwe ukada iye asina kuda because chinoita kuti iye ade kukushandisa. He has wired you to handle pressure, ministry and everything. Because asima roses ekuti zvinhu zvakangonaka. You will find people who speak against you. You will find a lot of challenges, but kana uri wired to handle that, it's easy. Inipa rank ndaitukwa kai. Waitukirwa mai vako, waizodiwa. Saka mazuva ano kuti chiwenga anoona kuti paringa chigure, paringa
to me it's not a big deal at all. Ndakapfuura level yekutukwa ndichiteerera. Ukatondituka I continue. Why? Parengi pandaiparidza mustreet parengi. Rengi kuwadzana pakopa kabhana. Waitukirwa mai vako. I remember ndichitanga kuya pana First Street. Muchiparidza pana First. Apostle Chiwenga. Vakatanga vacha handizivi chichaitika because ndaivaona vachitaza kuti amabhiera here vachitaza kuti vari kukubatira mabhaibheri here kana kuti kudini. Yeah, no, anga aishanda paRBZ those days, ari kusecurity, so aiuya malunch hour to listen to me preaching. Aitogara papa achitokera maoko, mukoma muri kurova, mukoma zviri kuita. Kuzotazouya paipe matimes aGideon kuno pavakati trench. So mari retrenchment tobva atenga maspeaker, then ubvauzoya ndakuparidzawo. And we opened the door for him. Why? Because paiva nevanhu vaendisa time vaiparidza. So we need to share time. Tese ini chimwe chinhu maybe chatakangowaniswa nyasha naMwari pachini to accept every munhu ari kuti ndoda kuparidza Kristu. And time vakauya mudhara mwainzi chambwero the church akauya tikati no guys, what we can do, we will share time. Street aisiye munhu, nyika ndeyaMwari, eti tinodaniwa takawanda, let's share time. Saka paakazotanga kuminisa kuti avanopenga vakazodai, but background yekushumira kwake nevamwe vashumiri vazhinji, because I've been on that platform for more than 15 years. Takatotanga wamwari kuprimary vaakushumira nhasi. Guys, I'm taking your questions here on in the comment section. Drop your question and I'll ask you the evangelist as we are going on with our interview. Bless you. Well, men of God, matimi mamurwadziwa, but tikutaurisa munhu yekuti maimborova achiombera maoko ndiye akazouya akuti muri gava. Pamunozviona, because imimi ndinoziva kuti you're a social media person, you preach on Facebook, you preach in the streets, but muri munhu wemastreets. That's the right way. Muri munhu wemastreets. You meet those things. Zvakapostwa kuna Zim Celeb, kuna Zigo and stuff, commenting, mparinga igara, mparinga anonyepa, ndiwe nyambo, nechi. How do you take that? Imimi kana mukazvitendera. How does people that are, I remember kuti mune vana vanozvitora sei ndara ndiyari kunzi igara? Alright, like me, zvandiri ukauya ukaparidza ukazobata time yekuti muparinga akazodai chandotoziva ndechekuti nyaya dzamuparinga haisi mari idzo zviziviswa. Okay. Saka ma-announcement kuchechi kune nguva yezviziviso kudii kuti prophet ningi wakaba, prophet ningi itsotsi, haisi preaching, because anoparidzwa ndiKristu, munhu anoponeswa nekutendeuka nekuparidzirwa naJesu Kristu, vhangeri raKristu. Saka dzimwe nyaya dzese idrama, maera, kufunga kwevanhu. Saka as long as ndaparidza Jesu, iwe wamboparidza Jesu uzobata inini, I just feel for you kuti deonirwa nyasha. Why? Because my era haite kuti vanhu vatendeuke, inoita kuti vanhu vaseke. Saka muparinga uparidza kwese kuimbavha, muparinga uparidza kwese kuitsotsi, muparinga uparidza kwese kuenda zvemabhebhi, vanhu vanoseka havapone. Emu yedu yekubata bhaibheri ndeyekuti people must be saved. But ndikaparidza kuti vanhu vaseke ningi, haisisiri mari idzo zviziviso, entertainment, preaching empowerment to save humankind. Saka I've matured to a level yekuti kutuka kwangu haisi nyaya. I'm not moved. Saka tiri kuti vashumiri vaJesu, the moment they start attacking each other, vari kumeka sure kuti assignment yedenga pano panyika pesi yayo ive slow. The devil will celebrate when preachers are fighting, because vanenge vasiya the mandate. Voenda pakuti tida kuti ndiite shasha, like tine question iripo, maybe tichaenda iko. Right. Question yatamboona million yanetsa. Regaiti betaenda mu question yataurwa iyi na munhu waMwari. Apostle C. Shoko, God bless you, servant of God, the great minister of the word in Rustenburg, South Africa. May the great Lord bless you. We are honored to have you as a friend and a brother. Thank you so much.
Well, kwamukanhasi baba nanezuro kuine mhirizhonga pasocial media. Baba vedu, kana nditi baba vedu nogona kunetsa, baba vamakandiyo vari kuti musi wesandi yatakatarisana nave pakaita anoona wedha uri kuoneswa nemamhepo, madhimoni, zvikwambo kana kuti mweya mutsvene, vapa ebet yekuti iye wese anoti ndinoona uya musi wesande ndichaisa chunhu muhomwe. Chunhu ichi ndo vachachiziva kuti chii. Vari kungoda anogona kutaura kuti chunhu chiri muhomwe ipeni, ivhiksi, chigumwe. Continue into the Bible. Ndoda kuti answer to the Bible. Ini million $1. Million $1. Million ndiri kurida. Saka maybe musati manyanya kunopindura zvakawanda. Indoda kubvunza kuti pazvipo zvamakapiwa namweya mutsvene hamuna here chekuona tite mamilioneya sande chaichaio ichi tite mamilioneya hamuna here murandi chipo chekuona because mari yanzi iripo ene hanzi musatya kuti muri kubhadharisa ndo vaisa off hamusi mataura. Alright. Ndoda nditaure nehama dzangu commenting on this. I know vai vanhu vakuru takasiyana zvipo zvedu mukingdom yaMwari. Handiti tinotenda kuti Bible rino fivefold ministry kuti some are prophets, some are evangelists, some are teachers, some are apostles. Alright. Fivefold ministry, tine vanhu vane grace. Inini my angle, my line, I'm an evangelist. To preach, to win more souls and people come to inandi wone and that is prophet. But kuti ma prophets ariko mu New Testament church, it's true according to scriptures. Some are teachers, some are prophets, some are evangelists. Right? Pama prophets anenga aripo mu New Testament church, ava operate pa same level. Okay. Mumwe anogona kushaiwa nyasha yekuona chimwe chinhu chaonekwa nemumwe, but izvozvo hazvimuite kuti asi muprofita. Okay. Danger iripo pa competition ndeyekuti nyika haizive what I'm talking about now. Kuti ma levels nema dimensions okuoperate prophetic they are different. Nyika inongoti muprofita. Saka instead tawanzirwa basa ne question ne debate iroro why isusu mavhangeri. Tawanzirwa basa. Kune vanhu vachatadza kunamata, kune vacha backslide vachiti saka ningi ndofeka atinyepera ningi ndofeka atinyepera. Kune vari original ma prophets vanogona kutadza kuona chaiswa mumwe musi iwoyo, but vakadana naMwari kuprofita. Why? Neimwe nguva Elisha vanhu vakabika muriwo unouraya poison. Vanhu vakatoudza muprofita aripo kwete asipo kuti mupoto maita rufu. Akadii kuprofita rufu mupoto vanhu vachitanda muriwo vachibika poison. Mwari havana kutendera kuti aone kuti vane a solution yavanoda kuita. Elijah akatuma muranda wake Gehazi, enda kune mukadzi weShunemi, bvunza kuti kwakanaka here. Mukadzi akati all is well. Kusvika nyaya yozivikanwa kuti mwana wemukadzi weShunemi afa. Mukadzi Elijah akasvika paanotaura kuti the Lord did not reveal this to me. Hey. Is he not a prophet? He's a prophet. Elisha is a true prophet, but anoti kumukadzi weShunemi, the Lord did not reveal this to me. Bishop Blessing So, Chigodora. kusa reveal wanaMwari kuti muhomwe yavigwa imunei aku outclass munhu kuti is not a prophet. Yes. According to Bible. Yes. Maybe inyaya competition ye pressure kunetsana kwevanhu. Why? Because isu nditi kuwanzirwa basa mavhangeri. A lot of people backslide. A lot of people speak negative against the church. Vanhu votadza kunamata. Todzokera futi ku street kunoparidzira imbonamata. Hey, we are supposed to win my souls vasingazve Mwari. Apa tinowanzirwa basa necompetition nema prophets. Kunowina munhu aimbonamata anzi muprofita wake haana kuona chiri muhomwe saka asi munhu waMwari. Yeti Bible riri kurivhila kuti pane nguva yekutoti Mwari havatenderi. You prophesy in parts, not everything. Anoziva zvese ane omnipresence ne knowledge yezvese is God himself.
magifts atinopiwa naMwari haatitendere kuva Mwari. Parinoti you are gods is a dimension yeugod inorehwa. You don't see everything. Dai vaiona zvese vanonzi vaprofita vacho vese. Dai tine maexamples in Bible. But ukaona muprofita Elisha, a true prophet, ane mabhonzo anomutsa vakafa, anoita zvinorova panyika, anodivide the Jordan River, achiti, but the Lord did not reveal this to me. Saka tinopatambira sei? Totally, Elisha was not a true prophet because pane chaakavanzirwa. So, apa evangelist. Yes. Nyaya inavonangana nemaprophets chete. Iri kuti kunyange nen'anga nevaroyi vanogona kuona zviri paseri pejira in the words the prophet Makandiwa. Vari kuti chiri kungonodiwa kuona zvichange zviri paseri pejira. Havana kuchallenge maprophets chete kuti titi aiwa kingdom yakudivide. Vari kuti kunyange vanofembera kana uinawo mweya unofembera kuti chiri kuseri uku ndechakati. Ndo nyaya iripo. Mirioni rako riri. Vati ukazviona ndikasakupa mari ndiri kukupa right yekundisungisa. MuBible competition dzaiitwa Faro nen'anga dzake nevaprofita vaJehovha zvaivapo. Because challenge yatinayo ndeye reason nepurpose. Zviri kuitirwei? Nyika izive here kuti chiprofita hachiko, iro shoko richitisa maprophets. Urati kana tisina maprofita panyika nokuti pane chavigwa momwe chisina kuonekwa, the Bible nderenema. But hatitendere kuti kuna maprofita panyika. Saka vakasaona chirimo mutoti kuqualifya kwako the prophetic kuona chakavigwa here. Ipapo panoita kuti tizive kuti ningi ndiprofeti here kana kuti maprofita atoriko. Whether vaenda competition havana. Why? Because kune vasiri kuzoenda. But vari kutoprofita. Kune here vari kuenda so far. Whether pane vachaenda kana vasiri kuzoenda. Faro nen'anga dzake Mwari vaidemonstrate kuti vanhu vazive Mwari. Apa haisinyaya kuti vanhu vazive Mwari. Ndeyekuti vazive kuti ninga anoziva, ninga azive, ninga anoziva, ninga azive. Whether inini handiprofite kai. But the only comment yane ndinayo as an evangelist ndeyekuti tawanzirwa basa. Why? People will backslide, people will doubt vamwe vanhu vaMwari. Nekuda kwokuti kune munhu waMwari aisa benchmark kuti kwasasvika apa. Zvafanira kuti munhu akakuti mufundisi wako kana asina imba asi munhu waMwari nokuti iye ane imba. No. That's not true. That's not true. Because iye wacho ari kunzi munhu waMwari akambenga asina imba achiroja. Achigara imba yechechi. Haana kuita munhu waMwari paavakaimba. Aiva munhu waMwari achiroja. But kana avakaimba kuti munhu waMwari wako kana asina imba unobhiliva sei kuti uchaita imba. Hakuna here maprofita anonamatira mapresident. Iwo maprofita anofari maprofita asinobvira ava mapresident. Titori nemuprofita akasiya mhuri ine zvikwereti. Zvikazotora mumwe muprofita kuti ashandiswe naMwari kuti zvikwereti zvipere. Zvikanzi endai munozadza makontaina. Endai mumavharira murumu. Akabva aita mafuta. Vakatengesa kusvika zvikwereti zvezvavharana. Asi muprofita uyu akashandiswa naMwari. Haana kuti baba vakanga vasiri munhu waMwari nekuti vakakusiyai musina chinhu. Akaziva kuti let me just do this for the sake of God. Ndobva apedza dambudziko ranga riripo. So I'm in agreement with you men of God kuti azvireve kuti kana ndisina kuita chakati handisi chakati. Because nyasha dzinosiyana, kuopareta kunosiyana. Ini ndikanzwa maparidziro aita mudharachi wechine impact yakaita. I'm lesser than that man. But azvino kuti handisi muvhangeri. Ndiri kuopareta maringe grace dzandapiwa. So grace dzinosiyana. Kune vanoona zvisingaonekwe nevamwe. But vachiona zviri muremu nelevel yavo. Maybe pane panogona kunge tisina kunyatsobata munhu waMwari. What is what's the reason behind challenge ya prophet Makandiwa? Rega ndiverenge scripture sataenda kuisoma. All right. 2 Kings chapter 4 verse 27.
And she came to the man of God to the hill. She caught him by the feet. But Gehazi came near to thrust her away. And the man of God said, let her alone, for her soul is vexed with her. And the Lord had hid it from me. Muprofita anobuda pachena kuti ichi Mwari vandivanzira. Kwete kuti ndabviswa pauprofita. Aiwa Mwari pane a level, a dimension yavavanza chimwe chintu a prophet. So muprofita akavanzirwa chiri momwe prophet. Haisi a measure yekuti is not a prophet. But inyaya yekuti unenge waita mbiri yekuti apotsa chete. Ndogona kukunda iwewe hazvinoti ndapasa. Tinogona kunge tiri madofa akafanana but ndichikukunda indoita 30%, yoita 25. But tiri muyu. Yes. So there are times yekuti hausi kusvika pandiri kuda kuti utadza kuona chandaviga. But are we all muremu inodiwa naMwari kana kuti tiri kungokundana tiri muremu iyo? That's deep. That's very deep. I'm not a prophet. But the danger of competition in the body of Christ, they win my members, not my souls. There must be a revival to win souls and bring people to Christ. Not a revival of defending the great one and speaking negatively to the lesser. A waste of time. Maybe one now, but remember, social media is the whole world in your pocket. That is usually what it naita tega kuma church is van. But social media now is more than a church. Ndanakiwa na statement that ndaona rase week now. But kwedu kumasowa fana variko but andingavaunze kuti vaite zvenjuga dzepanyika. Why? Because social media inyika isi church. So isu sevashumiri patinounza message ku church ne message kunyika. Inofana kuva ne difference. Nyika izive Mwari. Vemuchechi vanoziva Mwari. Ndikaticha giving nyika inoti muri kubirwa, chechi inoti yangu yaikuropafadza. Saka tikasagona kusefa mashoko ari meant for public ne ari meant for church, create ma problems instead ye progress. I feel goosebumps. You are preaching. Baba isu tinorwadziwa nokuti timavhangeri tinoita dirty work yebasa raMwari. Dirty work. Tinoenda muroad parepo vamwe vedu vari too smart vane mari dzavo, they are doing ma platforms ma levels high class. Isu patomira apa pake Benz panomira vanhu vari desperate. Vanhu vasina kana sende, vanhu vari kutambura kutsvaga mabasa tiri paroad paipai. Mena hadzina time yekuya paroad. Vamwe vedu vane ma platforms ekuparidzira vanhu vane mabenzi vane ma business. Saka unoona kuti there are times yekuti tinowanzirwa basa. Because prophet wako akanza achitadza kuchiona, unogona kubackslide kuti vachinda haiti variety waste time. And sometimes we must look at the cost. Yechinhu chatiri kuita kuti chichabuilda body of Christ here kana kuti pachangosekwa vanhu. Zvakafanira kuita kwemufana wedu Chiwenga. Kuti akatuka Muparinga vanhu vanotendeuka here kuti vanoseka. Munhu ndeyekuti vanhu vaseke Muparinga here kuti vazive Mwari. Munhu aseka inini hazvinoti imba yake yanaka, life yake yanaka. Zvinongoreva kuti iye akandiona ndiri benzi, iye ari right, iye asiri right. There was a day tainoparidza kumasvingo. So vecheche kwaMwazha vanga vane musangano. So it happened kuti vaMwazha vanga vari munemwe motikari yakanomira pachivu. Parodi paipa. Right. So I had a friend of mine. Tuwena noparidza. Taona mota dze vapostori vaAfrica kwaMwazha vamira apa. So ndakaenda ipapo. Tikatosvika tinoona vaMwazha vacho vatoripo. Ndikati kune timu ranga vari nawo. Ndikati makadi vanhu vaMwari. One of them ndokufandisa. Makadi mufundisi kati ndaikumbirawo kuti munhu waMwari andibate umusoro andinamatire. Then a friend of mine andori naye kumasvingo akaramba. Ndadzokera mumota akatanga kuseka kuti madhara unoatenda ira. Haina antende madhara. Tinoziva zvakasiyana, tinoona maonero akasiyana. I can have my differences akawanda nevanhu kwaMwazha, but one thing I know, Mwari vakatuma Mwazha nechikonzero. Mwari akutrust nenhamba yevanhu vese ivavo. Alright, kana iwe uri correct une vanhu 5, ari wrong achiwana vanhu 50, sei nyasha dzaMwari wako dziri correct dzichikunyima impact? I don't take grace dzine vanhu vaMwari for granted even tine ma differences. Handipinde ikoko nokuti havana kudanirwa whole life yangu.
John chapter 9 Jesu paanoti kune mumwe murume enda kuSilomu unogeza. Baba munhu anogeza nemvura kwete neSilomu. But say Jesu mentioned the river Siloam. Siloam is not to be sent. What munhu anoatenda kuchurch kune munhu ane grace dzaakadarirwa kuadresa life yake. Saka tichidanwa takawanda. Kune munhu anosingafanira kutombotenda inini kana kufarira inini, but vanoda Mwari. Avafanira kundirwadza kuti sei musingapinde chechi yangu ndichikuparidzire muchiya paplatform pangu. Ndamachuwa baba zvekuti kune vanhu vachaziva Mwari ndaparidza, but vasiri kuzonditevera kupinda chechi kwandoparidza. To me, haisi kana problem. Why ndiri machuwa ndine kingdom mindset. Handidiwe nemunhu wese, but vanhu vanoda Mwari. Saka ndikamuparidzira anogona kutendeuka, unopinda kuEFI, unopinda kuSavadha, unopinda kupi. Nyaya hombe munhu ngati Jesu pindai mwoyo mwangu. Ini semuvhangeri kumadhiriti atapedza. Zvekuti vakuzopinda uri kupi, madrama epanyika, zvemembership. Sometimes zvinhu zvatinotaura is for members, not for souls. Competition yema-members iriko pakuti every member is $1. You're offering. But for souls, you don't look at money. Saka uchiona kuti kusoul winning hakuna vanhu vakawanda. Yet mavhangeri akawanda akuzviti maprophets. Because kusoul winning hakuna mari yacho, hakuna basket kuroad. Vari uku kwema-members. Because each and every member wane something chinoya kwauri. Guys, thank you so much for coming through. Thank you so much for coming through. Zvatari chita is mangwana, we are going to have some questions again. Tichaisa post vanogona kuya kuinbox pangu. Yeah, the mama questions atiyashanda nawo mangwana. We'll do we another might interview come into the more inbox, like a Bible study chingonisana. or else tichaisa post mangwana Maxen pa page pa evangelist ne page kwangu, anditika kati chinge taisa mobva manyora mu comment section ma questions amuda ta address. Anzechi apost talking for members, not for souls. All right. You know, it's a platform for the world. I see. Maybe it's joking also. I don't know. To me, right, a fire at Angiri. Now. Yes. Well, it's okay. Thank you so much. That is we're going to put another post. You have questions coming through, and tomorrow you have another session, maybe in the afternoon. You have another session, ironing out all other things. We're going to polish everything and see what best, what will happen best. Maybe we'll just conclude. Yeah. To go back in a nutshell, the $1 million question. In a nutshell, what can you say? The $1 million question. Yeah, post pana baba wedu Prophet Makandi $1 million question. Tiri vana tiri vafana. But ndine engo yandinoona sa evangelist. That's why ndashandisa Bible. I have used the Bible as an answer. Ku challenge iripo kuti vanhu vanozvita vanoprofita. Uyai muone kuti chiri momwe mangu chii. Kana wachiona ndokupa mari. Truly that's a competition iri pachena. One. What's the main reason for that? I don't know. Is our father is a big man, is a great man of God. Maybe one a reason yavanzi na Mwari ita izvozvo. Because I believe that wese anoita chinhu ari munhu waMwari is the spiritual drive. So kana Mwari ati Sunday kune competition. Maybe God wants to weed out the wrong people, or challenge yatava nayo ndeyekuti isu taakumira pagap sevavhangeri kumbobatsirawo nyika mbishana kuti nzwai hama dzangu anonzi maspiritual gifts zvipo zvamweya mutsvene. Ini ndiri muvhangeri, kune vamwe vavhangeri, kune maprofita, kuna vamwe vaprofita. Hatifanani kuopareta kwedu maringe nyasha dzatakapiwa neenvironment yatinoopareta tiri. Saka ndinogona kusaparidza sababa chiweshe, but ndinokuudza kuti kune vanhu vakatendeuka pandakamira pastreet ndichiparidza.
but handisi palevel yaevangelist situation, ndiri far down, but variko vakaziva Mwari. Ndamira parodi ndichipa. So Mwari unoshandisa vanhu munguva nechikonzero chakasiyana, achigovera nyasha dzakasiyana maringe nzvimbo netype yevanhu. Saka the prophetic now, my spiritual gifts don't understand, and this prophet but don't understand. Kwakamira sekudai, kune ma major prophets, kogoita ma prophets madiki. Mwari unoshanda nawo maringe nzvimbo nezvikonzero. So mumwe unogona kutadza kuona zvinoonekwa nevamwe, but ane ziso rekuona zviri muremu yaakatenderwa naMwari kuona. Sa Elisha, a major prophet in the Bible, 2 Kings chapter 4 kubva pavhesi 8, nyaya yeShunamite woman, mwana wake paakarwara. Zvanzi naElisha, Mwari havana kunditendera. Mwari havana kunditendera kuona. Iye ari munhu anoona. Mwari havana kutendera Elisha kuona dambudziko remukadzi weShunemi. Akatituma Gehazi kuti anobvunza kuti zvakamira sei. But tingati here nhasi nokuti Elisha haana kuona nyaya yemukadzi weShunemi, haasi munhu waMwari. No, hatidaro. Ungave une nyasha dzakakura uri greater mugrift negrace dzawakapiwa naMwari. But tendera vadiki nevari kukura nevane dzimwe nyasha kuti varegere kumhurwa nekusekwa nenyika kuti vanhandadze kunamata Mwari. Bozi mumwe achati kana profeti vedu vachallenjwa vasina kuenda, itsotsi handichanamata. Taakuwanzirwa basa vavhangeri kuparidzira vanhu vakambonamata, but nokuti kwakaita competition kuchechi, pastor wavo akanzi aruza. Indatarisa kuti vanhu varegere kuenda. Vanhu varegere kuenda kucompetition iyoyo. It's necessary to win souls. Iri necessary to win members. Because pana anoita number one ndiye achaenda nevanhu. Vanhu havasati vakura kusvika level yekuti vanonzwa Mwari vamwe wacho. Vanoshanda nemacompetition seiwaya kuti kana rabhita zvavafanira kuti inini handinaimba sedzimba dzine maprofits. Vakamira vakatanga kupa testimony kuti Mwari wangu une nyasha zhinji takavaka zimba iri. Panomira ndichitaura inini ya nonsense kuvanhu vasiri machiona kuti zvinhu zvemweya zvinogamuchirwa neakakura mweya. But hazvireve kuti munhu asina imba hombe saprofeti hasi profeti. That's deep. Alright. Abraham pachake asati ava nemwana Isaac akapiwa an assignment yekunamatira mambo nevakadzi vake kuti vave nevana. Iye asina mwana. But unogona kunzwa nhasi munhu achiti unonamatirwa sei munhu asina mari neasina imba kuti uve nemba. How do you trust that? Vana vasina vana vachanamatiri vamwe vachita. Baba, challenge yatinayo board of Christ ndomamirira zvaita. Kuti ndikangwachiva zvandachiva ya benchmark yetu kana usiri munhu waMwari, kana usina icha usi munhu waMwari. Maprofita atinawo nhasi even kuZimbabwe sereke. Unotovanzwa uchiti I'm a prophet to many presidents. Ivo vanosvika mukufa asina kubva vava mapresident. Saka unova a prophet, unova a voice yekusumudzira munhu kuti ave president. Wakadii kuita iwe? Nyasha dzinodaro. Kuti unogona kunamatira munhu akaachiva chinhu chasinobvira waachiva iwe. But tine vanhu kuti kana vaachiva vada kuina mamembers not masouls. Vanoti mufundisi wako haana chakati, why do you believe kuti Mwari wake anokupa chinhu ichocho? Ini I love examples. Mwari akandipa grace dzema examples. Ndakati munhu paanoenda unopiwa mari yake enasa Moses akashanda akachembera unopiwa mari enasa mudhara. Teller wekunasa kamwana kane 21 years. Anodi kukati mari yangu unoiwana kupi ndakashanda kudhara. Ari kutora iri mu system achikupa no matter the age. So you can be used at your age, but it is system ye kingdom to deliver people. Saka Paul anogona kutobatsira marriage yemunhu yasina mukadzi. Uchivhura kwa Paul, why? I system ye kingdom iri kumupa grace. Amavhura wona. Baba kune vanhu vakabatsirika nedofo rine nyasha dzekuparidza. Ivo vari shasha. Zvemweya hazvisi palevel yekuti tingaite competition. We must complement each other. Kana iwe uri shasha kudarika inini ngatikudze Mwari. Ushasha hwako ngautibatsire pane kuti ushasha hwako uchaita kuti tinyadziswe kuti hatina chatoziva. Ndo problem yananetsa nemufana wangu chiwenga kuroti. Kuti wangu kana Mwari akupa nyasha wakuziva kudarika munhu wese, tibatsire usati tuki kudenga toda kutoendawo.
kana wamutsvene kupinda vanhu vese tinamatire tiri hama dzako tiri vanhu tibatsirwewo tigone kupona. But kana wamutsvene wekuti unotuka vatadzi, iye Mwari wacho paakaona nyika yatadza haana kuituka, akapa Jesu nerudo rwake. Love must be a key factor mukingdom. Rudo. But pane competition hapana rudo. Pana anofanira kunyadziswa, anofanira kubhitwa masystems. Kuti hatingati zvasiyana here nedhanso zviri kuda kuitika izvi. Zvasiyana here nekudanso kakuti yemukingdom anenge aona oenda nemiliyoni. Baba ndosaka uchiona kuti I'm not boasting. Zvakutoenda nekwamamusharo akapera kuti kucup clash munhu wese anenge achiimba. Hazvinoti agoni. Akundwa zvinoti agone kuimba. Anenge achitoimba. Adarikwa nemumwe wake chete. Saka kugona kuti vane vamwe vanoona but vasingaoni zviri kuseri kwejira. Kusanganisira naivo baba vamakandiyo vanonzi prophet Emmanuel Makandiyo. Zita kuti prophet inoratidza kuti unoona. So the moment you start saying muno muZimbabwe mose hamuna anoona, uri kureva kuti inini zita ramakandipa obviously handisikopaita ndiri mairi. Baba, dambudziko rataita board of Christ, we are living dangerous times. Ini my hunger, nzara handinayo, is for souls, because I'm an evangelist. But taakuparidzira vanhu vakamboparidzirwa vakanamata, vakarwadziswa, vakakuneswa ndondo. Because competition pairi ine vana vanofa. Competition iyoyi ine vana vachafa pakutenda. Kuti baba wako vakabhitwa uko havaziva havaone. But ine vanhu vakabatira pavanhu. Let's be real. Kuna vanhu vakabatira panhu zvokuti munhu yakarovha kuchecha vauye. Vachida Mwari, but vanobatira pamunhu. Zvinoronza kuti profeta wako kuchecha vauye. Kwete kuti Mwari haako, profeta wako. Inature yevanhu baba. Saka to protect vanhu kuti vakure vazive Mwari at all level, at all cost. Ngatibvisei competition, tiise love nekucomplimenta each other. Nyika iregere kutiseka kuti ava vagone uya anokundwa, because pese pane competition pachasekwa dofu, pachabhigwa shasha. What's the end result? Ko vasina kuuya vatya here kana kuti iyi havadi? Vauya vacho ndovese here? Kana kune vashayiwa mari dzekuuya, but because Mwari chimaitira anoita manje. Ane munhu anotomuparidza waakapanyasha kumuzarabani asiri pasocial media. Vanhu vanofunga kuti Mwari ari pasocial media. Aiwa, tine chikamu chevanhu vaMwari vari pasocial media zvatiri kuita kare. Tine vanhu vanotoparidza kudarika inini vari very powerful, vasina access yezvinhu zvese kana kuti vasingatomboshandisa social media. Saka ndikati panapa ndakukunda zvakafanana nenyaya yeboxing inoitwa yekuti Mike Tyson anorova nyika yese. Anorova veikoko vapinda mucompetition iyoyo. Kune vasiriko. Nyika yese ikapiwa mukana. Azvizopera musha. Taitaura kaya minister vedu kuZimbabwe vamurunga vesports kuti kubva kuja kuzoti vari kukunda Zimbabwe yose uye nenyika yose. Kune vanhu vari kurova muna mutiri kumunda. Yeah, I remember I small like a joke ya Evangelist Matema. Anotaka dida muna runde isusu. Muna makaru. Yanga isiri competition kumusha, but havana exposure yekwa Case Covent. Saka pamwe Evangelist Matema vaitokunda Case. Kuna runde vachidida. So, but my real issue is centered by scripture. Yeah. Kuti kana Elisha akati kuna Gehazi, enda kune mukadzi weshinu mubvunzo kuti zvakamira sei. Nokuti the Lord has not revealed this to me. Mwari ane imwe information yaanonyima vanhu. Uri prophet. Indakaparidza pane imwe nzvimbo mumufundisi akayo kandiri zvikanzi baba vhesi yamaparidza ndakaparidza last week, but zvamaona apa zvamarevhila ndaunge ndazviona. But azvinoti munhu yemusatanisi atori mufundisi. Tinogoverwa nyasha nekuopareta zvakasiyana. Asi tese tiri vana vaMwari chinodiwa rudo. Tobvisa competition, then we complement each other. Ladies and gentlemen, thank you so much. This is for today. Amadzangu ropafadzwai. Happy Maposa. God bless you. I see you. Mangwana, tichaita food this session tomorrow. Now let's go deeper.
Let's go deeper. Baba Mandija, happy to see you kwakadiko ku UK. God bless you. Apostle Shoko, Joe Makani, Tainas, Madam Mure, Farai Ndaba. God bless you. God bless you, servants of God. So square munyasharo pafadzwai Petronella Chatambudza, how are you doing? God bless you. God bless you. God bless you. Baba Spencer Mandija. Thank you so much. Tinotenda zvikunde mudhara kuenesa kuManchester kubora. Oh, Mr. Mandija. Good to see you, men of God. Good to see you, men of God. Thank you so much, servants of God. Everyone who is here. May the good Lord bless you. We Mangwana pray. toda kusimudzira, but gatipe vateereri time. Yeah. Same time or what? 3-4, are we okay? Let's do it by Only free mainly. all right. We'll post on the page. Time. Yeah. Okay, regatos will discuss. No, Post about page. tingakuita another one, but imimi sevateereri, I know kuti mune ma questions. Chisai ma questions ku inbox kwangu. So that patiri kuita interview mangwana nekudiscussa. We'll work through my questions anyway. Even post at time. One can ask some questions. Okay. So paticha post out time zakati. Moisa ma questions ipapo. We share together. And we also welcome one vanoda kushare not just questions, but vanotipa an insight ne knowledge. Yeah. Because atizive zvese ingori platform yatavhura kuti tingoitawo zvinhu izvi. But we need also to learn from you. We learn from each other. We all belong to the same kingdom. We are brothers, we are sisters zvakangodaro. So swirai munyasha kupafadzwai Mwari vakuitire nyasha. Bye bye. Men of God, tisataenda, just a word of prayer to the listeners. Father, I release grace and favor upon the viewers. Zvinobatwa nemaoko zvinopafadzwe, muri dzichengetwe, nyasha dzidirurwe. Every plan of the enemy be put to shame. I speak blessing, protection, and favor. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. God bless you. God bless you. God bless you. Bye-bye.